Kwanza kutora COVID tongotora topwanya topisa nemoto nokuti zvipikira hapana kwatozvisaenda kuti tisiye COVID iroro rakadaro nokuda kwokuti tapwanya hazvikude. Mhuri yeZimbabwe, kuvigwa kwamadzibaba Nicholas Zakaria kwabvundusa vanhu vakawanda munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, ndinokutambirai nemufaro pano paGibbs Diary TV. Kana uri munyowani pachannel ino, usakanganwa kusubscribe, wokomenda, wolike nekushare. Zvinotibatsira kuti YouTube ipushewo video redu mahara pano pauchange uchinzwa nyaya dzinoitika munyika yedu yeZimbabwe social media. Tisi tine nyaya dzinopisa. Muri yeZimbabwe, ndisingapedzi nguva, sarai muchiona zvaitika uko kurufu kwamadzibaba Nicholas Zakaria. Thank you so much. Tosangana mune mamwe manews update anotevera.
Isusu ndo mtemo unoti kana tapwanya kofini mukofini medu mune zvipikiri saka zvipikiri zvezvi tinozvibvisa tichibvisira kuti zvipikiri izvi kuti zvikwanise kuzidzura zvese hatigone chatokwanisa kutora kofini tongotora topwanya toribvisa nemoto nokuti zvipikiri hapana kwatozvisa nekuti tisiye kofini iroro rakadaro nokuda kwokuti tapwanya hazvibude asi chatokwanisa kuda kuripisa toza tapedza zvipisa vakapedza rikapera kutsvapa hapana chinotinetsa anogona kungoora dota racho irori risina zvipikiri zvacho roiswa kana kurisiya harina basa ndokuti chatiri kuda isusu kuti kofini kofini ritsve hatisiye navo mutemo wokuviga kwedu munhu hatifana kumuviga nekofini kana tamubvisa mukofini kofini yacho fana kutitsemura topisa torasa saka handizoti kana pane pamwe pavanenge vaida kusunzwa pavanogona kubvunza ndotaura nacho ayo izvozvo zvakanaka zvakachenaka